Vatinoziva munotida hazvinei kuti tiri vatadzi asi madatirirame kuti kana touya mweya inove nepekugara isatambudzike asi inove nepekugara. Vatinoziva munotida hazvinei kuti tiri vatadzi asi madatirirame kuti kana touya mweya inove nepekugara isatambudzike asi inove nepekugara. Mujati kudikonai maibati vaduwe muchiri kurarama nyama nemweya zvichaparadzana nyama ichienda mufuko mweya uchaendepi mwene wazova chabvunza mujati kudikonai maibati vaduwe muchiri kurarama. Ziva chironguwa achauya kuzotitora sezvaakavimbisa achatora mumwe nemumwe wedu uyezve pakasiyana. Hatizivi ziva chironguwa achauya kuzotitora sezvaakavimbisa achatora mumwe nemumwe wedu uyezve pakasiyana.